Muri yeZimbabwe aiwa danho ratogwa naVnelson Chamisa ranyatsoratidza kuti rine ungwaru, notiri kuona kuti vaNelson Chamisa vanoisa 2 mahorses avo osalosiziba pamwe chete naChibaya kuti aiwa ngavanorwa mainvestigations, ngavambonofamba mumacities mumaprovinces aiwa vachimbononzwa kuti vanhu vari kumbovaudza kuti kudii, vanovapa maadvice ekuti kudii. Notiri kuona kuti aiwa nyika yese yazara blue kunyange vasati vapublisha batu ravo ritsva. Sati tamuendera mberi nenyaya iyi, nokurudzira ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochera maupdates anokupa pano paZim News Live, nekuti muri yeZimbabwe nawo dzinobuda muthe news aukuzichinzi the opposition TTC former Nelson Chamisa nationwide grassroots consultations for formation of a new political movement are fast gathering momentum as his frontline team holds meeting to hear people's views, ideas and any other input on the issue. Chamisa's team on the ground was in Gweru yesterday and in Bulawayo today. They were in Manicaland province last week and moving to cover ground across the nation. Chanozvita kwanza aiwa Chamisa strategy ari kushandisa inenge strategy yakangwara, nekuti ari kushandisa mafrontline vanhu vake vaviri kuti aiwa ngavambonogather information, vambonzwa input boma citizens kuti mainput aanopiwa aya anenge akamira sei, vari kuti kudii kumasupporters ake. Sati kuona kuti aiwa vaNelson Chamisa vanenge vanoziva zvavanoita. Saka muri yeZimbabwe chipotidze mafungiro enyu, nokuti kuti kune vamwewo vanotopikisa vachiti aiwa move ravari kuita iri aiwa batu rauda kufoma blue movement hapana kwarinoenda. Muri yeZimbabwe chimbotudzawo mafungiro ako, pinda mucomment section medu, usakawana kusubscribe kulike tinotina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.